kugara nhaka varume uona dzevamwe nhaka kuriritira mhuri yasiwa nemufi. Baba kali baba njoli munhu wanaka ngwara kumberengwa kuti ta pana zvanotiita mubvunzo wauya neni nhasi baba kali dawo kubvunza sei varume tisingagarwi nhaka. Akauya nenyaya yekuti varume havagarwi nhaka ndiani. Pamwe totodawo nhaka takadai sopa totoshawa kuti motigara sei kuti tichiuya titi nai mainini kana kuti mai guru chindigaraiwo nhaka zvinorema, but makaudzwa nani kuti nhaka igarwi varume. Varume vanotoda nhaka manje, varume ndo vanhu vari kutoda nhaka. Ukaona murume achiita 3-4 years akafirwa nemukadzi akangogara ari kungofunga kuti mamwe ndogona kubhaiza ndikatora munhu apa munhu aripo arikuda kuzogara nhaka. Tigarei nhaka muone kuti ende totogarai futi zvakana unoona totogara nhaka tokubata zvakanaka. Tigarei nhaka muone. Kumakaita sei vakadzi? Vakadzi ndamusinganyari. Munoti kugarei nhaka imusiye musingatigari nhaka. Ai mai. Ai vakadzi mani mutibati. Mudzikame vakadzi. Tadzoka mu action baba kali baba njoli munhu wanaka ngwara kumberengwa kuti ta pane nyaya ndoda kukuudzai. Kana mapedza kuona video pane nyaya ndoda kuzokuudzai kuti mundibvunze ndoda kuti munhu andifonere andingiringiri baba njoli ndokumbira muchindibvunza nyaya iya. Kana ukangondidaro ndochikuudza, kana usina kudaro handikuudza sei usina kundibvunza. Handizvi munobvunza iyo mukwani. Tigarei nhaka.